Ndachachuta. Yakapumwa. Oda. Pamusoro namutasalela ini ndoitwawo Philip Achuma ndogarawo mudururi asi ndine muzukuru wangu Gracious Chikuta muzukuru mwana wemwana wasisangu saka musi wechina last week ndichaziva muzvikiranga kuti ndakafona pafoni yababacho ndichida kutaura nababa wacho vangu zvekungowasimbisa. Gracious ndiye anga aine foni ndobva ndakafona kakawanda isingadaiwi ndakatoorara zvangu mutori mumba ndobva ndazofona kechi4 ndobva adaira. Gracious akati muri kudei ndikati ndoda kuona baba zikanzi hatina ukamanini ndobva atanga kundipopotera saka ndakamupindura katatu ndikati Gracious ndine zera newe here zikanzi ndati handina ukamanemi wane hamusi mbuya wangu ndakaiga kurazi muri muroyi makandiroya gumbo rangu kuti ndibve kuDurban. Ndikati Gracious unozozvipedza here zvawakutaura zikanzi ehe endai kwamunoda munotaura ndinozozvipedza. Saka ndobva atanga kundipopotera bvatanga kundipopotera mandatochinjana manzwi naye ndiri pakati pekumuti uri kunditi muroyi here Gracious kanzi ehe endai munomangara kwamunoda. Saka ndiri pakati pekutaura naye hamino akamubvutira foni ndobva abvutirwa foni hatina kuzopedza kutaura. Saka ndadaro ndakabva ndanzwa hasha bva ndafonera hanzvadzi yangu iyidapa ndikati sekuru kunokunda kumwa urodi muzukuru wanyu andipimwa urodi kana sekuru ndikutoonawo please call yake pana. Saka ndobva ndataura ndichichema sekuru akati nyararai kuchema tete nditaurai makanyarara tinzwanani. Ndobva ndambobatwa nehasha ndichiramba ichema zikaramba muchichema handitauri neni ndobva ndanyarara ndikati ndanyarara zika ndichisanangurai nyaya yenyu ndobva ndatsanangura nyaya yangu zikanzi chikatai foni nditaure naye. Gracious ndobva afonewo zvikanzi ehe ndadaro nokuti gogo handituka ndikati ndatichingotaura masoko uye foni yandakafona ndandisina kufonera iyi ndaifonera baba wake. Saka zvadaro sekuru ndobva wataura naye ndobva ndazoti mashure macho zvikanani ndobva ndazoenda kune vana ubva ndataura nyaya yacho zvikanzi ngati ndobva ndaona please call yababa ake ndobva ndafona futi bheki kuna baba vacho. Baba vacho ndobva wati tete mama pamataura nyaya iyayi ndandisipo asi ndazwa kuti manetsana nemuzukuru chii chaitika ndandichizwa voice raGracious riri kure airatidza kuti ari mumba. Baba vacho anenge akatora foni akaenda somewhere achida kutaura neni gare tisati tatopedza kutaura Gracious yandobva abvuta futi foni akutanga futi kutondituka. Baba vacho handizoti wakaita sei pavo ndobva ndakata foni ndobva ndatofonera sekuru ndikati sekuru kunokunda puya ndiri kukumbirawo kuti muuye imimi ndimi baba hanzvadzi yangu ndimakasiwa nababa Muchinzi ndimi baba saka ndiri kukumbirawo pamwe uroyi ndakaona umbasha medu kana ndakaona kwandakarorwa kana kuti ndakatsvaga ndega. Sekuru akati ndiri kuuya ndobva wauya kudaro ndikati tisati taenda kwamambo vasheedzei vauye timbotaure tione kuti anga achitaura chokwadi here zvaanga achitaura. Vakaramba kuuya then musi wechina apa ndobva ndakazoti kana vari kuramba kuuya ini ndakwidza nyaya yangu kumatara ndobva takauya tikaripota nyaya yedu ndozvakaita nyaya yangu. Ndinonzi Gracious Chikuta ndisati ndatsanangura ndoda kuti ndivhure audio panapa then ndozotsanangura nyaya yakaitika. Zvakaitika ndizvokudai so ainopekwapo handina kwapuma handina pandakataura ndepekuti hamusi mbuya wangu nenyaya yekuti wakanditi zvoni ndosaka wakabva kuDurban uchirwara hazvikuperei namwari kudai ndo pandakavati mimi hamusi mbuya wangu sei muchindisvukira kurwara. Ini ndakaenda kuSouth Africa ndofunga 6 years kuSouth Africa ndikadzoka kunoku ndakuwara guma zvondikapuredzai mafuta ndakatsemuka bhonzo wakunditi handiti zvoni hazvikuperei ucharamba uchirwara. Ndo pandakati mimi hamusi mbuya wangu dai mamuri mbuya wangu musikandisvukire kurwara.
mafungiro hapana munhu akatanga kungokutuka nebhonzo pasina zvamboitika. Chii chakamboitika kuti muzosvike kukutukana nemabhonzo nechii? Zvakaitika first gogo wakafona pafoni baba namama wangoenda kugati wasi wachibva wafona zvokuti wakafona 4 times kunyepa wakafona ka1 natoni kudai wafona kudai wachibva hawana kufonera wafona pafoni yababa wafona pafoni baba wadini foni yababa ndibva ndadai chii ndibva ndatoti yellow vandati makadi haunodera zvikandi baba wako aripi kati waenda kugati zvikandi zvoni iwe Gracious siyana nenyaya yekufamba uchinditaura kuti ndiri muroyi ndibva ndati ndiri muroyi ndakaudza ani kudai zvikanzi Precious kutaura munhu wangu aripo zvikanzi wakataura Precious ndibva ndati ndakataura Precious rini zvikanzi siyana nenyaya yekutaura hama dzako kuti ndiri muroyi azvikuperere daiwo no it's okay tatoizwa watorama hauna kudaro chitipa audio yako kuti Dear Gracious, wakambotaura nambuya? Sawira ndiye aitaura nyaya dziri because patoninyaya hombe kudarika nyaya dzitaura because nyaya inotanga pafuna na Gracious kutone gurupu ripo kutaura zvinenge mumwe tsanangurai according to audio iyo pane gurupu ritoripo rutotaura kuti mbuya muroi avazongofona wakakonofemerwa neapenombatiri asi pane gurupu ritoripo ende panozi pakafa uyo wakafa mhuri yakafungira kuti mbuya ndiye akaroya handizviri pamo aiwa usati zvikudzikawo ndiye mamutaura taura izvopamutaura wakazi pakafa munin'ina ndiani wakafa ndibaba mukuru wake vanhu vanga kuti akauraya ndiani wakaitaura apa wanga wachiti vanhu vakauraya ndiani waitakauraya vanofunga vanina vambuya muzati ivo ndiongotaura pauti ndiongotaura muri tuka wangotaura nayari ndima mutaura saka ndima vanotoda muri tuka because ndima mutaura nyaya yekuti mimi pakafa mukomana wakafa hamuna kuizwa here kuti yakatenderera kwazi imbiri kuti mbuya akandiyauraya ndiye auraya zvavo muri tu ivi ndima mutaura murisawira baba Gracious uyo hanzadzi uyo ndiani yazadzi saka hanzadzi yenyu ndiyaitira tasawira izwai baba
ndati imimi ndima mtu analipa audio muri 2 neuyu muri 2 ndimi zvemaitaura kuti pakafa uya uyu ndiye aruzi ndiye akauraya Pindurai. mamunyarari ndimi mamutaura muri 2 paaudio apa pataura kuti hamuna kuyaika hamuna kuizwa here zvikazirei zvikaziri kuti pakafa uyu mbuya zvendi yarufunga ini ndakaziva kuti asi zvine purufu here chamakati chine purufu here makati chine purufu here chekuti girewa zvitaura ndio zvamakati zvine purufu here uyu akati but ichokwadi girewa zvitaura because uyu wandifonera ari kuchema kuti ndo zvadaikwana gire handizve Akarekodha ndiani? akarekodha ndiani akarekodha ndini ndaitorekodha saka imimi purpose yenyu yekufonera uyu kwakutoda kuzwa kuti Kurekodha. akafona handini akafona ndiani akafona ndisekuru ndisekuru achitofonera inini ngoti akatangotondinoti uchiripo here ngati ini ndautoenda ngatobva pana bagirei mwamuzivanzvingade kutaura newana Akazopa uyu audio ndeni. akapa uyu audio ndini kuti zwawo nyaya kuti iwo mvunzi iyoyo wakapfuma nyaya sawira unokanisa anomuzatua ndiwo wapa audio uyu purpose yako yekupa uyu audio gire yanga iri kuti yanga iri kuti zvawo uchema uri kuti ine ndikuti ndapoma agogo but chizwawo nyaya iri apa imi nyaya yekuti makazotaura muri 2 izwa isawira nyaya dzenyu makazotaura dziri 2 hamuna kuzoperera nyaya yenyu iri panyaya yagire yekuti apinga kuya handipo makaperera makaenda kutaura nenyaya yemunhu wakafa wamakati hauna kuizwa here kuti vanhu vaitotaura kapaya kuti ndiye kuti dzakupinda papinyaya dzese dzamama kutanga kutaura idzo dzedzweni dzakanga dzakutoa zichibve kuna sekuru ndokuti namuna zvatozoti kuti kudaro saka sekuru ndiye angati hauna kuzvizwa here sekuru ndo paya pakafiwa kuti ndiye futi ndo anga ari kudaro ndisekuru uyu zvewo uyu kau Wakamutaura ndakukurekodha. tata ivo vanga vatori pautano unoziva here kuti tinozobatsa kuti unoziva here kuti mhosva kurekodha munhu without his permission his consent unoziva here kuti mhosva ndanga ndisikuziva ende unongoziva hako zvoita kudakata chinhu ichi kai chinofanira kunga chine ndatongochizwawo asi pamutemo chaivo chaivo chinofanira kunga chine matsamba akakwana ekuratidza kuti chakabvumidzwa kuti chiite so that chinokwanisa kushandiswa ine court of law Cyber criminal. Atene mhosva. makamwezwa ino cyber crime Ndinotokubata. makamwezwa cyber crime ndiwo chinoita right mama kutodiscusa pamutaura kuti kana munhu ikaenda kwamambo yobva yasvika kwamambo mambo achangoti haikupereri ipapapo mambo uchabva kutendai kumapostori nenganga zvino zvatopuruviwa kuti zveshuwa munhu ndiye here kana kuti chii because vanhu vakawanda uda kutozwa kuti mushuwa munyaya dzese dziri kuitika idzi vanhu vakutosha muroita anaye saka inini ndakuita sei ndakugiranda iyo wish yo wish ndekuda kuona profita kana n'anga kuti muzwe kuti munhu ari guilty here kana kuti innocent fana ari kuera saka chimirirai kuti muprove munhu yebhiri kana mazoprova kuti munhu imuroi kana kuti haasi muroi then tobva tachiitangirepo Saka uyu hapana kuramba. Chitanga aramba kuti handakutaura nyaya uredio. Nyaya uredio topic yake iri mufoni make. Handiti? chazokonzera kuti mufonera nemimi nasekuru inyaya yeuroi yekuti uyu ataura kuti uyu muroi
ndochazoti sekuru wasumudze chifoni wachikufonerani iwe Sahwira. Meaning kuti kachokwadi karipo wakapuma kuti kupuma wakadini kadauzwa kuti ndezvichokwadi tanochizwa kutaura wakataura kuti iwe une foni yataura kuti discussion is after the telephone conversation. Sekuru watu kufono wakadiskasa nyaya uri watete na app saka waunza uchapokuwa ende mfoni macho matauro emunguzi iye gere pandataura naye wati nombozvitaura uyu aibva ati but no gere azvitaura nekuti uyu watofonera achichema kuti ndozvandaitwa nagere saka nyaya yenyu chaichainde kuti mumusha wamagara mune fungidziro yekuti mai awamuroi because mamenchina imi kuti kugroup group ririmo mukati kune group ririko mayambega vakadai vanhu vamwe vari mukati ko group riri rudauziva kuenda kwamamuka mamu chati muende kunze uko pane pasina vanhu 6 vanhu vakagara kucloud vanenge varipo varudauziva kuti ichokwadi tirikuda whatsapp group iriri because mataura emisahwira tatekuti kuwhatsapp group zvakataurwa kuzi paya ndiye futi paya giri akazouya kubva kuSouth Africa uyu mugroup mhadi asi imi mese murimo musarambe baba pamusoro ichanga nyaya iyi kuuya kwayakazoite kwendiri inga handisi kutomboiziva kumbozvaita asi kuti baba ndiwo akazondikumbira kuti Sahwira iwe ona nyaya iyi ndega handichaigoni kwakutanga kutsanangura nyaya yavo ndopendandida kuchizoitsvagwa kuti mwana uisho anga chinde kudaro kuna gogo here Sahwira utsotsi hwako huri pekuti wakazotora zvamataura nasekuru zviri confidential wobva waunopagire sei usina kana uri Sahwira kwaye sei usina kuti uchipagire wapamaya uyu kana uri Sahwira chaiye uchida kugadzirisa nekuti vanhu vagare zvakanaka waifanira kuti uyu chumupa yake uyu wamba yake wachena asi nawo waita kudini kutora wapa uyu so that uyu akwanise kuzvishandisa izvozvo sedefense court muno zvakaitika nekuti foni yangu yakatofa ndinopedza kuti yasenda audio kwebva Sahwira ndikuti padai rumwe munhu iwewe handikutoiti bai ndakuchitojekerwa zvakawanda because Sahwira ukapese panoitika chinhu kumusha ukuri mwana wangu anondifonera but paandiona panapa wanga wangori muchigrupu chavo anondifonera anondikumhorosa kana kudini vanga ngori muchigrupu chevana vachewa saka ndakutojekerwa kuti Sahwira unenge ane something wrong. iwewe papasavanisi wanyorerwa here pasamonisira saka wagara sei wauya ukudauzwei nini awandoa zvinonezona kukuvava pakati gogo uyai pamutandi kangetangazitani angachondiyouyavo ndosaka mukuona Sahwira unotouya kugadzirisa nyaya sei iwe utori nesaidi rakuda already have a side ende chawawinga apa wawinga kunyatsi kushasika mbuya waisa kununa because kana watopa audio uyu atori neaudio ati mumwe munhu waexposa zvondera ndisekuru unouraya sekuru because dzimwe nyaya dzakutaura ndisekuru dzamama kutaura dziri 2 muchidairana handi dzekuti sekuru rimwe saidi usapota hanzvadzi yake pane pamwe parunyepero hanzvadzi yake nyaya enda kutaura iyi yemufi yamadiscasa wamati mimi hauna kuzvizwa here iwe zvandikutaura rumeresipozali apa ndeye shamwari
Yekuti bejisi. Sorry, Shemta. Imuri yangu. Ndio niseme. Ndio niseme Shemta. Ole. Ndakutangira pane yataura ishe. Yeuyo akafa. Musi wataviga mkomo wake uti. Hapana kakwazisa. Nemurume wake uti. Nevana wake vari mukati. Ini ndakasirwa mhuri iyoyo kuti ndiwe mukuru. Vona vangu chavo inini. Hawana kukwazisa. So mahunga. Mirai. Sokwenda nenyaba. Sei wasina kumkwazisa. Gudwa. Mahunga unaonea kuti chi nekuti uyane mari. Akatirombesa achitikuwadza hatisi kurorwa, hatisi kuenda kuzvikoro, hatisi kubudirira, saka uchiwi Ndiye problem. mapazwa Ndiye nonga. ukakwaziswa ere? Ukakwaziswa ere? Pana akakwazisa. Ndo saka tataura kuti Dai uya akataura kuti ndiri kutepa. eh Ndikadai ndisina ku ndakatitora foni ngendele uende naye kumba kuwe. Ana uzota kutepa. Ndichimutaura kuti igadzirike nyaya. Uya akamutaura kuti ngade ndikomutasa ndini. Ndatora mhuri yangu ndaisa apa pana ari kutaura kuti tiri kuenda kunowe. Ndati kune mwana womukoma, kune mwana womuning'ina. Uyai kumba kwangu titaure nyaya yedu zikanzi panenge paina Filipa ere. Kune wauya atiuye. Saka kuti tiuye kuno ndaita mbudzi iri kubarira pavanhu kuti itanderwe mbwa. Muri gurupu irori iri handisi kuriziva kuti WhatsApp ichiri kuti batiripo. Chigumisirwa chobama ido chinotera neuyo achikwasana neuyo ukama wakapera. chataura zvikanzi uyo atombotauri naye nenyaya iyoyo kuti ndiye ari kumusota. Chaanotaura nyaya chese anoinfluenza vana mukoma womuning'ina wangu nomwe muning'ina waise vakasheka kuti musadi musaenda kuno. Handiziva kuti Gire ari mugurupu iroro here. Mwari akazosumudza muromo kuti muroyo. Ndakumubvunza ndichida kuti tisauye kuno. Uyo akati kana vakauya hatichaende kwamambo. Ngatigare pasi taure nyaya yedu. Muzukuru akati handina mari yekuti tiuye. Ndakaremerwa December. Ngandasi zvangu zvakanaka tisataenda kwamambo. Tigare pasi totaura nyaya yedu. Uyo oti hatiendi kwamambo. Ndikati ngaende kwamambo ndokwati kunoita kuti uyu apemberewo. Saka ndakataura nyaya kuti ng'anga tiri kuida. Ng'anga tiri kuida kana vaprofita. Uyu apemberewo. Gurupu riya iri richanzwawo naGire. Tamubata kuti hatina kubata. Mazviona? Alright. Saka zvataura kuti ndosaka ndataura kuti aka nyaya yake kuzoti muroya handiyo nyaya chete. Nyaya iyi ndiyo icatalyst. Ndiye hati zviri kuseri zviri sei kuzi nyaya hombe chaicha iri kuti mufamily macho magara hamuna kubatana nenyaya yekuti mune varombo nevapfumi, mune vari kuzwa wakaromba nevasina kuromba. Saka mweya wekufungirana wagara uri chii urimo. Ende dai vakatepa imwe ndichitaura neuya ndizoita ngarongwe. Ndakati Gire ndakazotaura vese namai wacho. Ndikati Gire wakataura nyaya iyoyo ngei? Zikazi ndakataura sekuru nandakabvuma. Saka wakataura Ndoka ndataura namai wacho ndikati mai Gire mwana tiri kuita sei apa chitogadzirisai sekuru nokuti mai vaGire vacho aripo. mai vaGire uripi magari neiko mai vaGire Pamusoro yechangamire ndari. Sinoitwa Petros Chuma. Mukadzi wangu. uya apa Pamusoro yechangamire ndari. Sinoitwa Petros Chuma. Mukadzi wangu. Nyaya yekutaurika yekupfumaika. Ndakatanga kudriva vaise ava vanofunga vane ma2 years ndiri truck driver. Ndakatanga kudriva 1994. Mukada kuona kusvika nhasi ndine 31 years ndichidrive. Ndodrivera kuzeguru. Ndinoita zvinhu zvangu ndichizviitira zvinhu ndinodrive cross border from South Africa to DRC Angola hapana pasi pandisikaziva. Saka uri kutaurika nhasi uno. Ende nyaya yekutaurika yegroup. First born yawo Sigura ari group racho. Muning'ina wawa madam wangu rasibone mumba mawo. Aigara kumba kwedu.
akabvira nyaya yekuti aiuza maboyfriend. Tikati isusu tiri vanhu vanonamata Mwari zvokuti nhasi wauya neboyfriend iyi mangwana wauya neboyfriend pamba pedu havadini hapazopi chimiro chakanaka because tiri maelder echechi. Zvikanzi regai ndibve hangu panapo ndiende kusvika kwakasunuka. Zveshuwa akadini akabva nemwana wake musikana akaenda kugara somewhere. Kwakutanga kuvenga isusu ava majani mazvona. Ende mukomana ari kutaurwa wagrupu racho vanomuziva firstborn yavo. Firstborn yavo aita kuti nadedi wacho vana vanyamunhu firstborn yavo havataudzani toro kwazouya munin'ina wacho lastborn yavo havataudzani futi navo vatori negrupu riko kwazouya mwana wamukoma wavo futi akashaya vari kufende vanhu vanogara kufende vat 5 havatauri nadedi avo indiitutadriving ndinoti ndosvikira zvinhu zvangu zvindike saka amene kuromba kwacho vada kuti ndidii ndogara kunze kwenyika handigarini pezangu nyaya yekudiwa matebva kuchenesana yekuchenesana yekuti family muite chinhu chimwe chete because akomanana kana usina hama kunze kunotonhora usina waunoti wangu kunzuku kunotonhora asi kana uchine wamwe 5 oso wao wari kusapota unononga zvinhu zvakanaka ichasvika nguva yekuti uchasarawo uri chii ndipo uchawisha wakagara dai paChristmas uchingoona wekuchechi wachiuya nechii neshamwari asi wako waunoti wangu ndakazvarwa naye hapana kana wanda kupinda doravo kungauya wakaita sei asi mwoyo wako haufi wakagutsikana mwana wamai wako mwana wamai wako hama inikiti usazoka kana tatadzira nhama dzangu ngatigadzirisana handisati ndambozwa munhu anoti nini mukoma wake yanga asikatauri naye afa woti zvaita Mwari wamutora munhu anotozwa kuti mukoma wako afa wasikatauri naye asi unotozwa munhu ari kuhwidza ari kuseri kweumba akachiuita apedza kuzoya pana munhu kuita hake chifesi chireni asi wabatwa zvamuita izvi zvamuita hazvibatsiri bai ende chinondirwadza magenerations amaakunopinza mukati meruvengo rwenyu right sekuri mimi mwana wenyu hafana kupindira nyaya dzenyu yazvotei ndosaka ndatiye tete wenyu uri unoripi wana ngauseve nyaya dzewabereki stay out neosahwina nyaya kana dziri dhipi dzemuri stay out kutoita ini neku kutorekodha munhu wakabhadhawa mari uri munhu mukuru serei zviito zvako ngazvirakidza kuti uri munhu mukuru kuzisahwira munhu anotembeka munhu anowimbika yekuona kuti asahwira distractive no ungati zvataura dzeko wotora tepe yacho woisa uyu aitora vaisa kuna mainini kuna mainini wabva ibvisa wabvaisa kupi kune firstborn yobva itora yobva isa firstborn yobva iswa kugroup chiri kugroup waitei chaunonge uchiti waita uri kuti waitei no ngatisadaro ini hazopi kuti chimbomirai mbijana panzaro tonoti pana anosvikera mirai mbijana panzaro tonoti pana anosvikera mubve pana machenesana Amen. Thank you so much.